Chero chikaoma sei baba, nai baba here, tiri pachirangano. Baba tiri pachirangano. Baba tiri pachirangano. Chero chikaoma sei baba, nai baba here, baba pachirangano. Tiri pachirangano. Chero chikatora nguva baba, nai baba here baba, baba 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 tiri pachirangano. Change is not for Robert Mugabe, the change is for the people of Zimbabwe. Nai baba here tiri pachirangano. Chero chikatora nguva baba, nai baba here tiri pachirangano. Chero mukarova sei baba, nai baba here tiri pachirangano. Baba baba tiri pachirangano. Chero mukarova sei baba, nai baba here baba, baba chero chikatora nguva baba, nai baba here tiri pachirangano. Tiri pachirangano. Chero chikatora nguva baba, nai baba here tiri pachirangano. Tiri pachirangano. Tiri pachirangano. Tiri pachirangano. Chero chikakosha sei baba, nai baba here tiri pachirangano. Baba tiri pachirangano. Baba tiri pachirangano. Chero chanyakosha sei baba, nai baba here baba. Chero chikatora nguva baba, nai baba here baba, baba baba. Tiri pachirangano, nai baba, nai baba, tiri pachirangano. Yes, tiri pachirangano, we are on a mission and atisukudzokera kumashure and atisikutarisa kumashure because kumashure uku kwatiri kubva uku kune minzwa kwakaoma akudzokereke. Saka nzira ingoripo yatiri kuona, yatiri kufamba
inzira yekuenda forward. We are not looking backwards. So greetings good people. My name is DJ Holling and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, join your subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana ongo agara uri mugari wepanapa dango kutenda nekuita sei nekurumidza kubhadhara rendi. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Hanzi inini ndini ndanga ndiri mumwe wevamwe vanhu vakati President Emerson Dambudzo Mnangagwa ngavapinde zvavo pachigaro nekuti vanga vane nguva refu vachifamba navamugabe, vanga vane nguva refu vachidyidzana navamugabe, vanga vane nguva refu vachiona pari kutadzwa navamugabe. Saka hanzi takapusha kuti vapinde. Vapinda kudaro taifunga kuti vachagadzirisa mistakes evanhu. Okay, sorry. Okay, sorry about that. Someone is calling me. Sorry about that. But zviri kunzi hanzi takapusha kuti vapinde. Vapinda kudaro takazoona kuti aiwaka hapana chiripo. Hanzi nekuifambidzana kwese kwavaiita, nekugarisana kwese kwavaiita, munhu aiona paitadzwa navaMnangagwa angadai akapinda akagadzirisa zvimwe nezvimwe zvese zvaitadzwa nani naPresident Mugabe. Ndonyaya ndiri kufamba nayo zvamanje, ndonyaya ndinayo zvamanje. So I've got a clip that I'm going to show you, and then tine nyaya iri kunetsa, nyaya yemiti. Nyaya yemiti yanetsa, miti iri kuoma, miti yatooma pasina mazuva mazhinji. ZIG Summit chaita sei yaitwa handitika. ZIG Summit ichangopera miti yamva yatotanga kuita sei kuoma. Inyaya iri kunetsa paTwitter zvamanje, kune zhowe, kune mhirizhonga. Zvakaoma. Let me know where you are watching from, and let me know kuti munozviona sei zviri kuitika izvi handitika. ZIG Radonha zvinotyisa. ZIG radzokera kumashure. Ndakambotaura panapa kuti ZIG mutaktiki wekungobvisa mazero kuti mari idzikire. Vanhu vakati uyu anopenga, uyu anotaura zviusiku, uyu anoti chakati, but zvamanje ndonyaya dzatoda kuti tibate dzese idzodzo tongoonesana. I'm only gonna be here for 30 minutes tops, and then ndoita sei ndobaya zvangu handitika. So ndisandapinda munyaya yangu, ndiri kuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndo idzo dziri pascreen idzo handitika. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate pasame number idzodzo handitika. Let's not forget mangwana birthday rangu, saka nditirewo tuma little surprise, even a phone call, even a message, even chero zvawaita ma-e-wallet zvese zvinotambirika ipapo handitika. Ndo zviri kuitika muzuva ramangwana, and I'll make sure ndichatsvaga kana 1 hour or 2 hours dzekuti ndombouyawo panapa palive tingosimbisana ndichikuudzai kuti ndena nemakore mangani. But ndoda kukubvunzai one thing. Cycle yemunhu kuti agadzirwe musi unobata mudzimai nhumbu kusvika musi unozvarwa mwana, it's 9 months. Wabuda mudumbu ramai, which means kuti after every 9 months you have to celebrate your birthday. Saka handisi kuziva, now I'm confused kuti ndine makore mangani, because ndaibirwa
ma 3 months esaya kubva kumashure. Until now I realize kuti aiwa ini nditori nemakore akawanda kupfuura ndiri kunzi ndinawo, but inyaya yemumwe musi iyoyo tichaitaura mangwana. But kana une ruzivo nezvazvo izvozvo kuti mwana musi unobata amai nhumbu kusvika musi waanozvarwa it's 9 months, cycle yemwana yakwana. And then why is it tinozopemberera each and every year after every 12 months? Ko dzimwe 3 idzi dzinenge dzaenda kupi idzo? Vane ruzivo nazvo ndite sei ndibatei handitika. So tisingatambise nguva, let's jump into the clip raTrevor Ncube achitaura iye kuti inini ndini one wevamwe vanhu aitaura iye kuti ED vamunangagwa vari better than Mugabe, tichifunga kuti vaita sei vakadzidzawo nekuona mistakes aitwa nani naPresident Robert Mugabe. Hanzi gwenzi redu riri sei naMr Ngara? Aiwa gwenzi bo gwenzi bo, ende gwenzi riripo rega since mataura mabvunza nezvegwenzi rega tingotaura nezvaro iro gwenzi rephytomed iro. Akomana mera ndikudze one thing about gwenzi iri. Ini ndane 2 days ndichitoshamisika kuti saka dumbu rangu riri kutopera. Vandafonera hanzvadzi yangu Fochi ndikati koyo Fochi dumbu rangu riri kuti richidzikira mbichana. Zvikanzi eka zvinoda patience, panozokwana 30 days paipayo uchatozoona nekuti dumbu rako harina kukura ne1 day. Saka I'm very happy and I'm very happy to recommend these products kuti maproducts aya anoshanda. Saka kana une dumbu hombe, handisi kuenda kana kujimu, ndakamboenda kujimu 2 days gang handikunyeberei, and then I decided jimu kudhara mandasiyana nazvo nekuti time plus kurwadziwa. Eno ndingorova tea, ndo tea handiri kurova iyi. Ndakachila zvangu ndakagara panapa chingorova tea zvangu everyday, ma-tea bags angu dumbu rakutoita sei rakutodzikira handitika. So I recommend kuti gwenzi iro rinoshanda. Saka ungave une zvirwere zvepabonde rinoshanda, ungave uri kutadza kugutsa kana kufadza mumwe wako pabonde rinoshanda, ungave une musana, ungave une mudumbu, ungave une musoro, mafibroids, ungave une chii, zvese zvaungangofungire zvinoenda sei zvinoshanda pagwenzi iro handitika. Saka ndangoti tingopfuura nepagwenzi ipapo then tichienda kwatikuita sei kwatiri kuenda zvedu, since ndabvunzwa kunzi gwenzi redu haufa handitika. Zvikanzi gore rine 12 months kiki na Brighton Simba. Gore rine 12 months but huona kayo kuti mwana agadzirwe ari kuda 9 months handitika. Ari kuda 9 months mwana kuti agadzirwe. Zvirava kuti inini ndikagadzirwa from 9 months idzodzo, pa 9 months idzodzo panopera dzimwe 9 months ndinenge ndacomplete cycle yangu. You get the sense? Kundakatanga kugadzirwa musi wa1 but taita 9 months, taita 9 months pari kusvika mumwe musi wa1 pari kusvika dzimwe 9 months futi zvofanira kuratidza ndaita sei ndazvarwa futi. Amen. Hapari tricky, tatsvaga munhu anoziva nezvazvo. Zvinhu zvatiri kungoerenga tichisangana nazvo but ma1 pakashata. Rega tipinde mukavidhio tinzwe Trevor Ncube achitaura iye kuti inini I was one of the people who said kuti President Emmerson Mnangagwa ari kuda sei apinde zvake nekuti I was close to him and he was close to vaMugabe handitika. So rega tinzwe mukomana achitaura kuti zvakaita sei zvakamira 1-1. People that stood up, first of all, perhaps the first people that stood up and said, give Emmerson Mnangagwa a chance, and how wrong I was. But why did I say that? I say that because I said, this man has sat in the same room with Robert Mugabe. He's seen what Robert Mugabe did in the country. Maybe he's really interested in turning things around. Point number 1. Point number 2, this man played a role as far as Gukurawound is concerned, the massacre of over 20,000 people in Matabeleland. Maybe it's time for him to make amends for that. So I was generous in my spirit as a God-fearing man that this man was about to do a turnaround. Again, was I disappointed. I was actually approached and agreed to serve in the Presidential Advisory Council. So I've been, as I've said, at close range with the President, advising him on a number of issues. But I've since retired, stepped down, because I can see this thing is not going to end well. I think the lesson that we've gotten, all of us, is that anybody who embarks on a coup does not usually do so because they want to promote democracy, widen economic prosperity, and so forth. The people that launched the coup in Zimbabwe were interested in
protecting their small personal interests, ethnic interests, business interests, and economic interests. It was not for the benefit of everybody else, and we are seeing it in terms of from what has been happening since 2017. So what has been happening? We have seen. We thought Robert Mugabe was bad, but sadly, President Mnangagwa has shown an amazing degree of doing things worse than Robert Mugabe ever did. Perhaps the most frightening thing that President Mnangagwa has done is the mutilation of our constitution and the people that kuti munofunga chii pamusoro pemashoko ari kutaurwa naTrevor Ncube aya. Hanzi taifunga kuti vaMugabe vakashata, but right now tazozvionera kuti ma1 aya pane kaunga mutauriro kanotaura pana chidika apa, hanzi unojamba chi unojamba weti uchinotsika tsvina, ndo zvakaita sei zvatakaita, ende vanhu vese tanga tadhiniwa, tanga tisingachanakirwe nemukuru, tikafunga kuti maya change yakuita sei yakuuya. Handitika uyu munhu anga ari close nemukuru, handitika aigara padhuze nemukuru, akatosarudzwa kunzi auye apinde mukomiti vaonesane, achiadvisawo semufana wechidika achionesana nemadhara, but akazosiyawo kuti this thing it's not going to end well. Mamunzwira mega achitaura kuti I realize kuti chinhu ichi ma1 ndiudzewo kuti unofunge chii nenyaya iyi. Handitika unozvionawo sei zviri kuitaurwa naTrevor, handitika zvine musoro here kana kuti zvine musoro here. Handitika ma1 chaiwo chaiwo. Handitika let me just repeat it quickly and then ndichiita get ready for my second the first people that story. stood up and said, give Emmerson Mnangagwa a chance, and how wrong I was. But why did I say that? I say that because I said this man has sat in the same room with Robert Mugabe. He's seen what Robert Mugabe did in the country. Maybe he's really interested in turning things around. Point number one. Point number two, this man played a role as far as Gukurawundi is concerned, the massacre of over 20,000 people in Matabeleland. Maybe it's time for him to make amends for that. So I was generous in my spirit as a God-fearing man that this man was about to do a turnaround. Again, was I disappointed. I was actually approached and agreed to serve in the Presidential Advisory Council. So I've been, as I've said, at close range with the President, advising him on a number of issues. But I've since retired, stepped down, because I can see this thing is not going to end well. Right, Shimbondu, tell me something. Those people who advise the president, vanhu vari padhuze napresident, vanombomuadvisa kuti chii? What exactly is the advice are they giving to the president? Kuti zviri kuitika, kuti zvinhu zviri bohere, mukuru muri kuchimhanya mukuru, ene zvanhu ari kunakirwa. Ameno ndoda mbonyasonzwisisa kumbonyasoongorora, because sometimes ndombogara ndichifunga kuti let me say I'm someone who's close to the president, mfesi wangu ndikumuka makuseni ndikumufonera kana ndikutombochata paWhatsApp. What exactly chandokwanisa kumuudza kuti but mukuru onai apa mabhaisa kana kuti chii, kana kuti as long inini mhuri yangu ichidya ichiguta zvinhu zvakarongeka handina kana basa nazvo. Saka whether mukuru akabhaisa, changu kungofadza chi mutengi wedoro, mutengi wehwahwa, mapurazi ndendakapiwa, zvese ndendakapiwa. Saka to think or to worry about the next person, I don't think kuti zvine basa. Handitika ndo mashoko aTrevor Ncube arita sei ari kutaura mukomana kuti aiwa ndakazviona kuti zvinhu zvaita sei zvadhakwa. Handitika right, kana uri mugari wemuSouth Africa, uri mugari wemuSouth Africa, une bhindauko rako rauri kuita kana bhizimusi rako rauri kuita, handitika aiwa ndinokukurudzira kuti munhu ngaarejeste kambani. Handitika kambani ngaiwanike yakaita sei yakarejestwa. Kuti uzviite izvo unongoda passport yako inechi iri valued chete, hazvina kana basa nepemit. Handitika saka bata Owen panhamba idzo dziri pascreen wotaura kuti Owen
ndabva nekuna DJ Holly. DJ Holly vataura kuti iwewe ndiwe munhu wacho ari kuita zvinhu zvamanje manje, unokwanisa kundibatsira kuti ndivhurewo a bank account handitika. Saka bata Owen panhamba idzo dziri apo idzo. Owen okuitira mutactic wacho, zvinhu zvako zvoita sei zvorongeka handitika, zvinhu zvako zvoita sei zvoendeka handitika. Right, rega ndipinde munext story yangu. Nyaya yaswera ichitrenda ichitenderera paX zvamanje manje. Ma1 kuri kupisa kuX patanga paiswa post iyo na advocate Mahere vachibvunza kuna vaNick Mangwana, zvikanzi vaNick Mangwana, who got the plum tree tender? Ndiani akapiwa tenda yekudyara zvimiti izvi paiuya ZIG? How much did the project cost? Zvakamboita mari? Hazvishamise kunzwa kunzi zvimiti izvozvo zvakatoita kana mamillions asingaperi. Zvikanzi, can the government take its money back? Hanzi government inokwanisa here kutora mari yayo back nekuti zvimiti izvi zvaoma. Saka dambokuratidzai zvimiti zvacho mumboona ndo current situation iyo yezvimiti zvakadyarwa, zvimaplums zvakadyarwa during SADC summit. Izvi ndo zvimiti zvacho zvazvaita. Izvo hazvisi kana kuyevedza kana ka1. Zvasvava. Hanza silent killer rava gwava mukwava. Izvo zvimuti izvo muri kuzvionera mega. Kufunga kwenyu project iyi yakashandisirwa mari, sekungofungawo kwenyu zvenyu, sekungoonawo kwenyu semaonero ako zvako. Kufunga kwenyu zviri kuitika, mapicture andiri kukuratidzai ayo, kuti zvimiti izvozvo zvinganzi pakashanda mari pazvimuti izvozvo handitika. So ndonyaya iri kunetsa paX zvamanje manje. Mashoko anyorwa naFadzai Mahere zvikanzi, whose idea was it to plant those palm trees in a drought season, during a drought season? Ndiani yeye akauya neidea iyoyo yekuti tidyare zvimiti izvozvizvi kusinganaye, kusina mvura? Zvikanzi, is it fair to say that the government doesn't care about how ugly it looks because the summit is over? Is it fair to say that government doesn't care about how it looks, how ugly it looks because the summit is over? And the summit yapera, hurumende haisisina basa nazvo, vakungosiya zvakadaro. Zviri fair here kuti tidaro handitika? Ameno, munozvionawo sei zviri kutaurwa izvi? Munozviona sei ma1 zvimuti zvaoma zvisikana kudiridzirwa ende zvakashandisirwa mari yakawanda, mari yekureba, but zvamanje manje aiwa rasvava, rava gwava mukwava. Ma1 zvikanzi naPetronella vanava hanzi zimu yakaroiwa neakafa anova Mugabe. Ameno, zvimwe zvachoka unoshaya kuti zviri kunyatsofamba sei, unotadza kutozvinzwisisa. Ukada kuzvifungisisa you end up wane BP imwe isiko, wazvimba zvimwe zvokuti unotoshamisika kuti but yai chii chaicho chiri kumbonyatsoitika munyika medu handitika. Ma1 zvikanzi Mnangagwa ndiye akatonyanyisa kuoma moyo kudarika Mugabe naFred. Okay, let me see if I can put it there. Zvikanzi Mnangagwa ndiye akatonyanyisa kuoma moyo kupfuura Mugabe. Ndo mashoko aFred aya ari kutaura handitika. Zvikanzi iko zvino zvapachena kuti Mnangagwa haafunge chaanongoda umbavha, utsinye, umhondi necorruption ndiye master wayo. Haipapo tinobvumirana naMike, because pese pari kungozonzi chino unoona zita remukuru rinenge richibudikira riri ipapo handitika. Saka zviri kunzi aiwaka
mukuru ndiye nesva mukono, ndiye nhunzvatunzva, ndiye mharapatsetsetse, handitika ndiye ari kutowanza, ari kutogadzira zvinhu izvi, handitika aiwa matwitsi tiri kumaona, nyaya dziri kuita sei dziri kutaurwa kwese kwese, haisimbori kana secret yekuti tingawande kana kuti tingati chiyika, but zviri pachena, zviri papublic domain. Right now tine vakomana ana Mike Chimombe nana Moses Mpofa vakasungwa, vakomana vari kunyimwa bail, but huori hwacho vaisaita vega, katori katimu kakaita sei kakawanda, katori katimu katori nevanhu vakaita sei vakawanda, handitika tinana anonzanano tinana weakness anzano witness chivharo iwe na Passion Java nevamwe vakawanda wanda, and hazvizvo zvekunyeba izvi, zvinhu zviri pachena zvekutoti zvinoita sei zvinooneka, handitika. So vese vanhu ivava they are part of the scheme, vari kuba mari ende mari dzenyika. Ukaenda paGoogle ukanogugula kuti Wicknell Chivhayo anozikanwa nei, unoenda paWikipedia inotokuudza kuti known nenyaya yefraud yemagetsi, nyaya dzemagetsi dziyadzi dzakaita sei dzakamboitika, dziyadzi dzezesa mari dzakabiwa magetsi ekuhwange, ende kuti tisvike patiri panapa right now musituation yatiri, it's because of mukomana Chivharo ndiye akaita sei akavhara zvinhu, handitika. And then what do you expect to see when you what do you expect to see when you get what do you expect to see when you get to visit a toilet, bruh? I expect to see a clean toilet. Ndokuona toilet yakachena ndoishandisa ndoisiyo yakaita sei yakachena, handitika. Hanzi mukuru taivimba naye zvachose but pedzisa ngara, hanzi mukuru taivimba naye asangara, hanzi mukuru taivimba naye but mawani chaiwo, handitika. Pasi kupedzisika zvikanzi greetings vanhu chaivo kana pakupfuura, hanzi greetings vanhu chaivo kana pakupfuura vanhu vane moyo wakaita, hanzi wakaita miti inosvava pakapfurwa naSatan. I'm trying to understand this but I'm failing. Greetings vanhu chaivo kana pakapfuura vanhu vane moyo wakaita miti, vanhu vane moyo wakaita miti inosvava, vanhu vane moyo wakaipa miti inosvava. Okay, pakapfurwa naSatani chaiwo. Aiwa ndizvozvo. Makangomaonawo madhara acho achiuya achipfuura nepazheti mahwani chaiwo zvikanzi said thing they are no real advisors mumusangano, bootlickers. Haichokwadi ichocho, hamuna munhu anonyatsotaura chokwadi kuti mukuru honaika apa mabhaiza apa ngatidai so. The moment you start saying that wakutonzi mutengesi atengwa, handitika ndizvozvo chaizvo zvikanzi oh yes they have vakomana nyorewo zvinoverengeka kana kumana. Let me skip that one so long. Nyorewo zvinoverenga zvikanzi tangopa benzi chigaro kuti ridye nemhuri yake chete. mahwani chaiwo. Ameno kana vari kuZimbabwe vari kuona right now, how is the ZIG situation? Zviri kunzi ZIG Radonha, ZIG harisi kudiwa, ende hanzi unofanira kutogara une mapain killers kuti kana wapinda mushop uchishandisa ZIG uziva kuti uchabuda imomo une stress. Mahwana nambotaura kuti handisi kugarisa panapa. I was just here for 30 minutes tops and now my 30 minutes yakwana. Thank you very much for watching. Let me just give my shoutouts kuvanhu vanga vari panapo vachiona, handitika hana mashau. Leadership yemuzimu idambudziko rinoda gwenzi rephytomed. Mutu akuru aroda gwenzi here. Pakashata pakaipa, handitika. Okay, big up to Mashao, big up to Pakistan
pakanisi hamana mamwe mazita anzi pakanisi chirudzi icho chichi. Big up to Pakanisi, big up to Big Dara, big up to Steven, Mr. Ngara, Mike, and who else is watching? Magatu one day. Let me just see if I can pull out some names. Big up to Frederica, Petronella, and then Brighton, Swelihle. Yesh. Aiwa mana mundiregerero ndebeleka into totraya kuidzidzira but mamwe mazita aya anombonditi netse anombonditi vharei handitika zvikanzi ED isn't doing well. Let's see who else. Okay, let me just do this and put this comment there quickly. Mawana aiwa hamkuru zviri kunzi aiwa ka vamboedza zvavo taifunga kuti vachachimhanya but zvamanje chaita sei chavachoka chavadzipa chinhu ichi handitika nazwelihle. Okay, let me see if I can get this comment there. Okay, and we are on. Yeah, zwelihle. Yeah, zvakanzi ED isn't doing well. Aiwa ichokwadi ichocho tikuzviona vanhu vari kusungwa vasina mhosva, vanhu vari kungoitirwa yese mawani zviri kuita sei zviri kuitika handitika. Anyway, thank you guys for watching and thank you for supporting Point 5 Creative Studios. Don't forget tomorrow it's my birthday. Namba dzangu ndidzodzi idzo dziri apo idzo. Timu rangu reCape Town e-wallet munoiziva kuti inoshanda sei. Timu rangu rekuJoburg riri kuSouth Africa, even timu rangu riri overseas munoziva kuti zvinoitwa sei kuti zvingosvika. Munongoita zvaunenge waita izvozvo. I will really appreciate handitika, even a message, even a phone call, even zvaunenge wangokwanisa kuita toita sei I really appreciate handitika. Big up to Ronald. Hanzi hapana chinozikanwa hanzi ED hapana chinozikanwa. Aiwa ichokwadi icho chakusikunyeba ikoko handitika, inyaya dziri pachena handitika. So thank you guys for watching and thank you for supporting Point 5 Creative Studios. Ngatirambe tichiyeuchidzana tichisimbisana kuti nyango chero zvinhu zvikaoma sei ngatizive kuti tinenge tiri pachi, we are on a mission, tiri pachirangano, ende kana tiri pachirangano hatidzokere kumashure. Thank you for watching and thank you for supporting Point 5 Creative Studios. As for me, DJ Oli, and the rest of the crew behind the scenes, truth is bye for now. Change is not for Robert Mugabe, the change is for the people of Zimbabwe. Change.